ramai vake mari yekensa vaitwa kensa ndiyakavakisa pamba everything hanzi vakumuti zvoni wona iwewe munin'ina wako akatororwa nezvatovakisa imba yake yatova window level iwe hauna chinhu kungodzoka uchingoti marani mumwe izvezvi aitoti zvoni inini amai vangu vari kutondiudza kuti nditumire mari izvezvi handiti mampendi zvavajaira mwana ari kumhanyisoko iwo ari kuda mari. Yo, Jordan, thanks. But guys, musamanye kuda kudzokera kuZimbabwe because ukangodzokera kuZimbabwe, that's where the trap is. Urikusiya pari vacant. Pakangosara pari vacant pari kupinda mumwe munhu or something is going to happen. Uchashaya pekudzokera. Kutaurira yawana. Dylan has iwe Dylan alright ezvinezvi ndena ari kumhanya nemududu ndena ari kudira peturu pamasevisi station hapana musasko chandokudza ndechekuti hakuna musasko achaita power hakuna musasko achamhanya izvozvo itsuku pakaitwa youth day dudu zvezvaka zvaidhagwa nemazimba nevanhu vekumalawi vanhu mabasa avo vachadzokera after every 3 or 4 years mazulu anoita zvaaita izvezvi ezvinezvi is just that kuti it's just extreme zvavaita that's very true after every 3-4 years they do this. Musi uno kwaitwa youth day ndobva tadedzwa kuti tiite paigara president ndobva tanoita amana ndakapedza basa iroro ndiri pamute kusvika tipedze basa ndiri pamute ende chizulu musi iwo ndakadzidzira kuti ndichizame kuti chibude ipo pakushama ipapo ndopandina kuposta that uyu yekuti takaita ipapo andina kuiposta ndiri kutotya kana kuiposta ende handisi kuzomboiposta ndozoiposta kana zvasetla zveshuwa unovingwa inotosimudza mhepo svinu kuti okay vaiti dhudhula vanhu ngavaende imi muri kutonoita ipapo pari kumira president musasko angapinde mufama chinonga maorange Favi especially kumafamu ndetimu rangu inini riri Jobeka Boys Mazimba company yavo vari kutoexpanda izvezvi so mishini uri kutomhanya izvezvi kutoti giri kutoti vatoita basa guys musangokwatiswa zvoda kumhanya kumba. In every crisis there's an opportunity. That's true. Ndakafarira Somiza akati inini ndikuda kuona anouya kwangu achindiudza kuti ngavaende nekuti maZimbabwenzi iwo ndio vari kutoshanda ende hapana kwavari kuzotomboenda. Ende anenge achitaura chokwadi isusu kubasa kwedu taitoziva kuti Monday neTuesday tine challenge yemasasko kuti vauye kubasa. Kunditarira muUK munomu kuti muforeigner ngaaende ndianochengeta chimurungu chine changu dai. Exactly. I think ini ndototi vanhu vakamboenda vozodzoka vamboona kukosha. Aiwa but anenge aenda guys ngatitaurira nechokwadi ngavatisiye isusu tarwira nyika inei ngavatisiye ngavasadzoke hatisi kuda kuzoita futi overcrowded anonzi we are Honey Heart 88. Tarsonika, you guys, you're not getting it. What's happening? We are at war right now. Right now, tukuseka zvedu nhamo ngerugare. We are at war. Saka parikunzi izvo nizvo. Avoida kufamba certain nzvimbo. Zvafanira kuti zvinhu zvakachiriridza. Handiti uri muforeigner iwewe handiti. Unofamba zvako mumbare uchitaura kuti Oga, I know Oga, I'm just trying to buy some tomato. That's stupidity. Ndatosangana nemwanga achitoridza macheso nhasi full blast murodi. Ziva kufambira zazvo kuita because nguva yatirika haitombori nguva iri bho. Saka patiri kuti jegera ipapeka une tunhu twako wakaisa mudheni womboziva kuti wiki rese une stock rese mudheni wogara mudheni wokiya dhoo rako. Kwete zvokuti ukanzwa vanhu vachimacha panze vakuenda nomira pakabhaukoni wakadai so ndiwani usiri kumacha nevamwe. Ndakaona vamwe vachitebabata kafoni uchitora content adongorera pabhaukoni ipapa. Unenge uchapwanyirwa kafoni uchida kunzi ndindavaona vachipfuura. Iyo nyaya yekuda kurekodha content iyoyi ndo ichauraiswa handisitanda vamwe isusu torarama nekutengesa kana unotengesa ena unotengesa but zvatiri kutaura isi tatijegera haisi nguva yeluxury haisi nguva yeluxury inguva yenhamo kuti pongo uchidya kana bhanana rakazara wakutora wakota uri kunzwisisa kuti rilaste 2-3 days
Yeah, that's true. Anzi pane munhu anga achitaura zvemabhanangana muteksi nhasi. Guys, chiko. Guys, stupid. Zvakaoma vanhu Alright, ngatishandise Fafi ndiye guinea pig redu ka. Fafi yoenda pademo kuti zviri sei. Fafi ngatimitire macontributions eBBL before aenda. Right. eBBL. Right. Ndonyatsoenda ndakanyatsopondera musheni. Namai Miracle. Process BBL. Ufuna kutanga wambovaka kuisa uko. Bozi ukazoshaya. Ndinakuisa BBL ndopanasara. What an improper fraction, yeah. Pakaipa guys, yo. But I have to say get it, but no one. Because but BBL no lumaka because mabile ke mangova kusora zvima 50 wire Nongosina. But usati waitwa BBL tanga wazvitarisa kuti mastreet machona uri stock here kana usiri kana nazo. Because you can't just say you are living for Zimbabwe. Urikuenda papi if you are living for Zimbabwe. Nokuti munosvika kwani because kana unosvika kumba kwevanhu handisina kunyepereka. The first 2 weeks they will tolerate you. Wiki rechi3 ufuna ngwa kutocontribute. Zvino kuenda kumba kachinza mwana wangu akadzoka akabva kuSouth zvakutonyadzisa. Kunyadzisa. Unotosvika wotonozvivharira. Zvinoda isusu tagara tinoenda imimi vamwe vaimboti tinokorera ivhu rekumusha zvibude. Vamwe mateni. Kune vane ma18 pana sekuru mavaona here sekuru vanga vachinzi vane 18 years here or more vasina kudzokera musha. Vari kuita kunge vakupenga vakurasa njere vari pabhodha havasi kuziva kuti vadzokera kuZimbabwe sei? Havachatoziva but havasi kupenga. I think vari kunyepedzera kuzungaira uzoti kusvika uri noma usoko. But vadzokera kuZimbabwe. Nhai Tasha, iaccount yani yauri kushandisa iyi? Tasha paTikTok panapa umbori nemaaccounts mangani zvokuti. Unoza Tasha ndinotozonzwa akwira palive nevoice kuti ndiye pane rimwe zita. Mbona kutotanga kupenga. Scott the plug arikuzokera kuZimbabwe. Asiyana inaye. Siyai mwana. Anzi siyana ine mazita. Tasha uripo here mudiwa? Hadzungudza musoro here. But guys, I hope muri safe. But indangokurudzira nyaya ngoti tangwanyasotarisa zvinhu zvako zvakanaka. Hakuna ngoti hanzi vanhu vari kudzokera wombowanyeperwa nomumwe munhu anokutengera tiketi rendege wombwa wangomhanya. Zvaizvozvi tiri kuchengetwa naMwari. Miracle, sorry, unogara said kupi naona mtenga kwa ndoshima mwana unogona ndotengesa ndiko kubatsira utengesa kana kuti then ngotenga ndozomatengesa. Ore tondisira message. Asi kadai matondipa mavheji aya ndaenda nawo kumusha ndatonotanga kushedzera mavheji. Kasitata kebusiness kanenda ndaona uyo yanonzi shuru aya ari kutoita zvemavheji anga achibvunzwa nevanhu kuti saka uchasiya mavheji ako here. Aiwa muri kuziva munhu andisina kubvunza guys. No on a serious note munhu wese batensen vari sei? Ani batensen vaiti vanhu ngaende kumusha here vanga vatoratidzwa pamweya. My Miracle hanzi ndiEdona Black Jesus ndiTasha. Avanzi Black Jesus. Ndo pachatangira maproblem esayo mwana uyu akamuka nguva dzino idzi kuZimbabwe. Asikuda kurara ari kungoshedze apa anenge apinda mumba mevanhu anorara achitaura chirungu. Chunai vana ava vapinde muforo Black Jesus. Amunini vangu kanisana. Aiwa chunai vana ava. Aiwa sana ndiTasha January kani. Aiwa tisi kuita izvozvo panapa tiri kurwira nyika.
vamuyetiwire nyika natifafi ari kushanda panyika pachona ipapo getimbonyarara timbotara zvafafi fafi iri kushanda mwari ngave nevesita yangu ndamwa black label but black label racho iri kutotadza kuti dhaka aiwa my sister you are doing great iwe kana uchikutadza kukudhaka iwe uchitaura chilesechi sana hatitozoti tasha uchina ndeupi